Nemisha uchichanyasetika pana mchembere. Naigogo. Ndakunzwa kuti vafenda mwana. Vafenda niko pesa ba vafende wani. Anozofenda wasara ni kwa kudi. Na mchembere. Naigogo. Misha nyazetaura chichanyasetika. Ndavaudze nyaya iya iri kuitika. Waudzire iko nai. Kuvatema nepiro here naiwe. Unondipedza simba konyenzo ndodzanga ndichifambira kanyadza zvinosekuru panzapo. Iwe wasara uchiitaura futi nyaya yacho ndakachitenderera pese apa ndakandichiziziva mwana. Wanda kudza kuti nyaya iyi chaipedza iwe wakuipedzawo nenzira dzakadai. Yongoda uipedza senyaya yacho. Mapedzero waita tichaziva ri kugogo kasafa wakasamuka vakafa. Wakutororipuresa kanzvimbo yacho ndiwe notonga kugara uchida murume. Azitaurwa nyaya idzodzo kuna vakadzi vanenge nagogo agara neBP ka. Apa kutobvetisa BP ini noti panga pasvika nyaya dzangu nakule dzefinance. Apera simba. Vamuka kanchirega kutaurisa finance dzechi saka unoedza kuita sei ukakwenza kutenga dede kuti nevavhare rep yangu nekuti unoda mari. Zvanga zvisiririzvo pane matauriro anga ndaita nasekuru kuti nyaya ipere zvisinei nekuti gogo vandle iwo wamupe. Shamwari azviite shamwari vanotibata zvakanaka vanofanira kuti ndimai vangu apo wakutongenini V11 ndakazopedza nyaya but iwo kuti sekuru wakatotaura kuti wakatombouya kare. Wakauya indisipa unokwanisa kuudza mukadzi wavo apa waudza mukadzi wavo ndauya. Ndoitonge ndinda vazoparadza imba yasekuru vangu macho. Right mission. Wandakataura neziroma nekuti nyaya ndoipedza zvakanaka nayo. Saka meno tichaita sei ipapo kana waudza ambuya ndapera simba. Saka ndasingafanira kuvaudza here. Wasingafana wakataura pane zvinhu zvinomhanywa nezvisingamhanywi. Vanhu vagara vane imba. Mwiri yevanhu ine masoja. Mugongo usaona kusiba wasara magadhi chete masoja akapera kudhara. Vanotifira ipapo takazoita sei manzvinyere. Mama. Ndakatsikana mwanangu. Sorry yenyu mama. Ndanga ndisingadewo mama. Sorry yenyu mama. Mama, sorry yenyu. Sorry yenyu mama. Andinopaswa kuti kugara kwese mwanangu muboko ari kubata chibharo. Andina kuziya mwanangu. Mama, munotata nsende here mama. Mama, tatinotanga muroti pamhosva mama. Ndokupa mhosva iyi. Ndakakudzoka wakafanana naye. Hauna chawakasiyana naShami, hauna. Ndokupa mhosva iyi kana wabatwa chibharo mwanangu. Ndaifunga kuti pake muchakuti jecha kuti saka ndailevheni ndonyaya yokutaura tanga tine meeting panze shuwa uchindivanzira zvinhu zvakadaro. Aiwa haisanga tine meeting zanga tichitaura nesekuru. Uyu nyaya yakutaura ndiye akabatwa dai ndingataura here ndini ndakabatwa here. Saka iwe wanga uchizviziva kana kuti Mishe wazitaura kuti ava akapindirwa nezuro rimo manheru. Saka wakaridza mhere mwanangu ndo zvakanga zvaitika. Ndipo kuonekwa neV11. Sorry yenyu mama. Pakadinda ndisina kuwenzisa kuitika. Sorry yenyu mama. Amafana uditi sorry mwanangu. Ndiwe wakatotadzirwa mwanangu, wakatokanganiswa future yako. Apa kasika kutenga kurepwa takaborepwa kwamutara nevarume 3 ndikasveva kuudza zvamazvaitika futi. Sorry mwanangu, sorry mwanangu. Kutaura kuti wakatomborepwa futi. Haunombotaura wani Mishi. Kuti wakanganisirwa future yako ukuchinyarara. Ndaikutya kuzvitaura. Ndaifunga kuti hapana munhu ane hanya nazvo. You went through a lot mwanangu, chinyarara.
Samuchembere mati kudiko toita siku nenyai. Nyai Ndapererwa ini ayo mfane kupererwa. Ndapererwa. Ndakatora mishini chiti ndichengedzewo mwana. Andinozoti baba wake ndo zvavari kumufungira ini. But imi pafunga dzenyu manga mafunga kuti toita sei. Ndichazivikana chekufunga. Ndatofunga pe usiku wacho ndisandata kuharara kuraro ndatoti ndo mavaniro amakaitana nemurume wenyu. Tepe murume wenyu ibhinya. Bhinya wakaona bhinya richibhinya vana mazera kunge iwawa vari kutotambudzika vakafirwa. Avagarike nawo. Chasara chabhinya kana mwana wake dai taita zvekuti munhu araise mukati. Ndonyaya itoripo. Misho ndine urombo shamwari nenyaya iyi. Ndatongotaurirawo madhiri emota nakule kawa kuti tipaye kusaidi kwangu bati rimwe saidi ndingandichipfuura kuti kodai ari mwana ari hanzvadzi yangu yaitwa izvozvo. Ndine urombo ndaraunda kana asina kuromba chimwe chaangazviitira chiiya nemudzimai wake. Asi chasara toda ngoti tinoripota nyaya iyi. Iwo aripota kuna mudzimai wacho sinofanira kuti nyaya iyi ndisopolisi. Mukadzi wacho anogona kuisiya achiite muromo wake. Sibeta mudharo yakanyudzwa nenda kutongosara nambuya. Tono takakubira kare kungonde harasa onditi 2 days apa dza 7 amene kuti nanasi sandadzokera kumusha chasara kuti abate nyinyi. Vanhu vanobhinya vazvisisike kana kuvamira. Saka uskondijaja. Aiwa iwo right panyaya iyi akatoipa ndiye chekuru. Nofana iri mushonga. Kusandijaja. Aiwa. Zvaitika maziso mangu saka zvimwe zvacho ndatoona kuti munharaunda uya akutongoshandisa kuti iwaona vabereki munhu akauya achitambudzika. Asi ndii ndakakuunza uzonzwa mbuya wako achinzwa kuti iwo wakabatwa chibharo nasekuru vangu. Hana kutaurirawo madhirei mari unongoziva kuti pane mari paunofanira kungopepuka but mari yacho vaizongodyiwawo museredzero. Zvatotaura kuudza musa chiri right. Chaunochiwa chaita plan dzipiwa akasaita plan isusu tofanira kuenda kumberi. Nditoreti chicha makaita mwana mbovu. Ivi ndikutaura nemi. Siye zvamuri kuita izvo. Chicha makaita mwana mbovu. Ndati ndikutaura nemi. Chicha makaita mwana mbovu. Amunopasa misho uchibharo here nini? Misho otogara naye. Tinada misho vangani kwa baba nabe mimi. Iyaro takaitwa sei? Akutakaitwa sezvamakamita musuzviziva. Imi ndikutaura nemi hamurambe kuchita zvamuri kuita kandichitaura nemi. Iwe. Ndati misho makamita sei? Ndinotera nemaoko edu. Ndotera nemaoko. Ndati mwana makamita sei? Iyaro takaitwa sei? Imi zvamakamita musuzviziva. Amusuzviziva here zvamakamita mimi. Utaura mwana wako. Kwete mwana chibharo mune shuwa. Imi ndiripa mukadzi wenyu. Kumukira mwana mune shuwa nini? Ndozvakudzezvo. Kunyedza mamshara na V11 ndedzechi. Madhiri enyechi. Madhiri echi yamamshara. Madhiri anga. Echi. Angashita mari, Akashita mari echi. Akashita mari yekuvhara muromo kuti makare pamwana. Ndozvakudza. Saka mutaura kuti mwana ari kunyepa. Muri kutaura kuti mwana ari kunyepa here ini? Number Mamuchi extra nice kuti mumubate chibharo. Ndakaita nice baba. Kumuswededza padhuze kuti muwane kumurepa hamunyari murume mukuru. Ndakudza pana pana chakadamu wandinyadzisa. Si amai vangu mukati. Amai vangu apinda pa zvakaitika sei? Pamwe mweya tsvina ingachinditera. Mweya tsvina? Muchitunidza mweya tsvina manje uchaenda kujeri. Unosara uchitambura baba. Ende uri kutoenda kujeri, ndiri kuto kubhejeri. Unosara uchitambura baba. Uri kuenda kujeri. Unosara uchitambura ina baba. Jesus Christ. Zvako V11. Ndikutoona kuti hazvichabatsira kuti ndirambe ndiri panapa. Kugonga wataurire kuti wakubva baba. Asati amuda wataura medu atanga ndapedza uchenji.
Deva tango wataurira usati wachinja nekuti vanogona kutosenza. Unapako zvichiri kuita here kuti ndambe ndichigara panapa? Handina kwekuenda hangu but zvichiri kuita here? Kana dhedhe wacho ndotarisana nawo sei? Mama wacho ndotarisana nawo sei vachizoti takashaya murume? Aya, bereva akatokunzwira tsitsi nokuti zvawakatoitwa zvinovarwadzawo semunhukadzi. Vane vana vanofirawo sei, dai watanga wavataurira kuti ndozvawafunga. Ipo vanogona kuudza dzimwe pfungwa kuti kudai nekudai. Kuti iwo kana wakutoenda wakutosiyira nyaya yacho inyini manje. Kuti kana iwo sekuru dai. Hazvichaite sha kuti ndigare panapa sha. Obvious dead vanenge vatondivenga. Handisi kuziva pfungwa dzichazoita mama. Of course for now handinzwisisa. But kuti ndirambe ndiri panapa nechingorimainda vanhu bad story. Kana iwo ngosingazivane nasekuru iwo hautori namhosva. Hatori nemhosva ndisekuru vaitokumbonyikidza. Iwo kutonzwira tsitsi iwo nokuti ndowakabatwa chibharo. Dai wavo mwana vanonzwawo sei. Ndakagara kutaura hako but it's better hangu nditatari kangu nenyika. Even I don't know kuti ndichaenda kupi kana nasi vacho ndorara kupi. But it's better ndienda sida kuremedza mama sha. Vakandibata zvakanaka but zvaitika izvo zvichaita kuti tikarisane tese shamwari. Unoenda kupi manje iwo? Nokuti kana ukada kuenda kuna mbuya vako unoziva kuti mbuya vako vakatokuvengerawo nyaya idzodzi. Kuti unotora varume vanhu but ndaisaziva kuti pai vaingotsvagawo zvinokuraramisa. Wakazotaura chokwadi chako but chava chokwadi chacho manje chakuna sekuru nokuti zvavakuita naindoshawa kuti gogo vako nchavati kudini. Mbuya vangu savaudzavo kana uchinge watsogera. But for now ndakumbotsvaga kuti ndoita sei. Wabuda nyaya iyi ichada umboka. Kuti munhu asungwe iwe unofanira kutaura kachokwadi chako kupolisi kuti wakabatwa nasekuru. Ndakataura kuti ndakaona uchibatwa zvibuditse umboka. Mavhiyi acho ipapo nema11 zvoda kutopedziswa newe nokuti ndiwe muridzi wenyaya. Plus wakabatwa kakawanda iwawo wakanyarara. Chaizokupawo kunyarara chi? Vanhu vashoma vanonzwisisa. Vanhu vazhinji vanoti kana munhu achinge abatwa chibharo vanotanga kuti pamwe ndiye akonzeresa kuti abatwe. Saka ndozvinhu zvandaingotya kuti pamwe ndingazojajwa. Aiwa manje waitozviregerera. Tarisa kuti kubva kwamutare here uchingoitwa unhu unenge kiro ndisaka kwaona ndisina kuita nguva ndakabva ndatera ana nyamashizha ndovaziva ndo unhu hwavo. Nyamashizha ndoana sekuru vedu vakatifanisa but pane mudhara uya inini handisvike. Ndotoita zvekudongorera ari kumberi. 11 wakaita hako but ndarwadziwa nekararamiro kwanga uchiita. Kana zvizvo zvinoitwa vamwe vana kauku dai vagona kuudza polisi nguva ichiripo. Kuti ana yangu ikutorowa kunge ndini ndakabatwa but ndakaona munhu achibatwa. Saka iwo mushikana wakuenda kuti zvinozobuda sei. Ina ndiende shamwari. Maonero angu panapa pachagarika. Ona ndakonzeresa nyakanyaka panapa. As long as ndiri panapa zviti. Chindipohe changu ndizokurangarirawo. Alright. Minoti iwe uchandisiri ini ndatonowe. Pakangotanga ngorwisana nenhau yako ini ndotongosara nichatera kwauchaenda unyanyotsika mune jecha ndozoona kuti unenge watsika uchienda kupi. Handitoro pfungwa dzangu hachasi pano ndakutofunga kudzokera kumusha. Kupika ndakazongodzoka kudai ndokutera. Unzwara yangu uzondirangarirawo. Aiwa apa waratidza kuti nechida una chaunacho but une zvawandisirawo. Ndizongoitawo plan but ndanowe. Wachengeta unzwara iwe uzomondirangarirawo. Alright bo. Bye bye. Saka bhegi ndoranga unaro here chete haunazombowana uriko. Ndora ndandinaro wakatengera dzimwe hembe but ndangoona kuti rega ndidzisiye. Bye bye. Alright, tinoonana.